Touch Records. Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai. Programu ya Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba Sipineji woye, CBCB wewe. Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba Sipineji woye, CBCB wewe. Jesu ndiye anonamatwa pasi peino nyika, hakuna mumwezve anonamatwa. Areroya! Varume, nguva yatiri kurarama iyi yaoma, ndipo paya patinenge takutaura zvekumusoro kudenga tichiti dhiperishi. Ii madzibaba, ipapo matirasa. Kana muchiti dhiperishi munenge muchirevei? Amai, zvedenga zvinoda vaera vakaita sesu zvamanje manje. Kuti dhiperishi zvinoreva kuti ushe hwaMwari hunouya sepepa uye anenge ahugamuchira akomborerwa. Areroya mapostora. Varume, kana mafunga kuenda kudenga motokwinya nekuti hapana kumira zvakanaka. Unogona kutambira dhiperishi yako zvakanaka, asi panhau panorasika vazhinji muchipostora panhau yebeniscription apa. E e e, aiwaka munhu waMwari, hamurambeka muchitaura chirungu panapa. Takakutadzireiko isusu zvamabva mafuma muchititaurira chevasina mabvi ichi? Ah, hehe, baba Makarwe, hachisi chirungu ka ichi zvamanje manje. Ndiri kukutaurirai mutauro wekumusoro kudenga watinotaura nengirozi tichitamba hera hera. Ha, saka kana muchiti beniscription munenge muchireve chii manje? Nhai munhu washe. Yatinoti benescription vatendere vadiwa, tinenge tichiti isusu nyoka huru madzimai nekuti ndivo vanowanzorasisa zvido zvemudzimu unoyera. Ah, munhu washe, izvozvozvo hazvisi fair. Vakadzi ndo vakaita seiko? Ko ivo varume? Mai, ndinoona sekuti matidhomokei ipapo. Tati nyoka huru, hatina kuti madzimai chete ndidzo nyoka, nhaika? Mupabate ipapo panonaka. Then chechipiri, ndati inini madzimai ndivo vanowanzorasisa zvido zvemudzimu unoyera. Handina kuti ndivo chete vanorasisa, nhaika? Tiri kutaura nezvepesendeji nekuti yakawandira kuvanhukadzi. Aiwa madzibaba, iko zvino ndanzwisisa hangu. Ndababata. Aiwa panzwika munhu waMwari. Good good. Mira ndiparidze, musandivhiringidze vanhu vashe. Rufaro kwamuri. Amen. Right. Saka nhasi uno uyu varume, shoko rekumusoro kudenga randichaguma kukupai ndere amglamastration pochogri. Kana takutaura nezvepochogri varume, takutaura nezvekupa kuna Mwari kuti ivo vakuitirei zvakanaka. Wakachengeta zimowa rako rakawora uchinyimira, unofa uchityaira zimukeye rako iroro, asi wakavhura mwoyo wako wopa zimota rako iroro kuna Mwari, unoona wega mafinance ako achivhurika, wozotenga kana McLaren kana Ferrari, nyangwe iyo Lamborghini chaiyo mapostora. Areroya! Yoyo, itai mudhumeni ipapo munhu washe, vataurirei vanzwe. Ehe, ndo nyaya yacho yandiri kutaura iyoyo. Ndiri kuti chiiko inini mapostora? Ndiri kuti ukadyara mbesa dzinomera dzokura motokohwa zvawanda, nhaika? Saka kana varimo vane chavachada kusiya pazambara rino raGapureni, uyai nazvo muone kuwedzera kuchaita upfumi hwenyu mukurarama. Haa, inini varume ndabatikana. Ndabatikana kwazvo neshoko raparidzwa nemurume amira apa uyu. Tarisai Corolla yangu iyo, ndane 5 years. 5 years dzakakwana ndinayo, asi handina kana progress mufunge. Saka ndanga ndangofunga hangu kuita kuti ndingoita iri seeding, then ndizongotenga iri Lamborghini ka 1. Hedi, yaunogodzokera iwe. Sori yaradirwa shuga manje. Mangwana tinonohodha makarwe neCorolla. Haa, vachabelieve this time. Baba Makarwe, hamusi makuzvinyanya here apo? Ee varume, ini ndabaikana hangu neshoko rekusidha iri. Kubva lockdown ichitanga, ndanga ndine ka 1000 mumba, asi kari kuramba kuwanda, saka ndazoti dhuu kufunga. Haa, apa chiri kutondisungira mari ka varume, kuomera. Saka ndavakupa munhu wacho 1000 iri, ndinoziva kuti pachapera mwedzi, mari ichawanda ndikatozotengawo Ferrari. Hamusati mationa tichirova shoko, hamusati mationa tichirova shoko, rovai shoko sipi, kana tiri tega tigoni, makati tsvimba tidzori, mukati ndebvu tigere. Haleluya mapostori. A a a, apa kamudhara kahwina jackpot kapa. Ndakapusa ndogwanda ruzi. Hazvizonakidze kakuona umwe munhu akagara pamother city, iyo mhene iri yangu. Ndofanira kugaya faster mhani apa. Ya, ndagaya. I think I don't have any other option. Ndakutotuta hembe dzangu dzese after masowe ndotonotizira. Mari iyoyo ndatoiitira plan. Ndiwanewo yekutumira moms kumusha because she is threatening me ka kuti kana ndakasavatumira mari vanounza vana kuno. Iwe munhu wako anodzoka nguva iko kumasowe kwake. Hatina kana nguva panapa he? Isha, zvekumasowe hazvizivikanwe izvi. Hakuna specific time uku. Zvongoenderana nekuti zodzo yacho inenge yakamira sei. Ho, muri kuita zvemafanizika kumasowe kwenyu uku. Hakuna kana hwani zodzo ririko. Wanzwa? Kunyeperana kwega kwega apa. Itawo mubate, tine serious problem. Otherwise tinobreya tese panapa. Chiiko chamboitika CK baby? Chabva chakupa kuti uvhunduke kudaro. Haa apa tiri pamahwani shamwari. Mahwambi murambi. Makabheji muheji aya sha. Infact, matombo mujombo chaiyo. Changu chipande chekusanitizer huku yevanhu nemvura inopisa aive malighters. Apa tiri pamahwani ekurevesa apa. Eh, ii nhai Febasikana. Kundisuwa here zvekusvika pakundifonera ndiri muchechi? Ndopandaipedza gore rese here ndiriko kuchechi ikoko? Iwe usapinde nedzungu munomu. Hamusi mumba maambuya vako ende usatiudze zvekurwara njere. Tiri pamahwambi munomu. Nhaimi, you are now scaring me. Right. Handiti nezuro makabata mhene here yamakaenda nayo kumba kwayo mukati tusa muwati wati mukati nditere kumba kwayo. Ndisira maIDs enyu muchida kuti musaziikanwa. Tiri kuzviziva izvozvo sha. Nyaya yako ndeyei chaizvo chaizvo? Okay, ndakaisa maIDs enyu muwallet yangu. Maivewo neID yangu. Makuseni ndafuma ndisina wallet yangu. Meaning kuti ndakaidonhedza pamba paye nguva yandakajamba nepahwindo ndichiuya kuzheti. Chii? Oh my god. Finish. Chikombera, you're such a fool. Maiwe zvangu kani. Yowe. Ndoiteiko naye Mwari wangu iwe? Amaiwe kani. Uri mbwa, uri mbwa isina mazino iwewe. Uri mbudzi, mbudzi nemacertificate ekuclinic chaiyo. Dai mheni yakakurova wakaita 16 pieces chaidzo. Blame you Febi iwewe. Sei uchingokumba zvese zvese? Dai usina kudana nekamuonde one kako kane turasati usingageswe. Dai tisiri mumatakanana akadai aya. Shit man. Ndikutoshaya kuti chii chandikadawo pakamunhu kane structure inenge yemopu kudai. Kuzozviti svikei svikei chii chacho ipapapa. Watinyudza iwewe. Futseke. Kana mapedza kurotomuka kwenyu mozondiudza tozoronga hedu way forward nekuti zvamuri kuita izvi ka izvi makutopa mapurisa nguva yekuti vatisvikire vatibate. Bina CK wako you are fools. Just shut up apa. Ndoda kumbofunga plan kuti ndoita sei. Mandiona ndichifamba ndichifamba ndichitamba zvikanzi uyu anoshaina. Mandiona kumashure zvikanzi anofamba achiwaina. Pandapinda ndapinda apa kagida mudheni plus jagwa ye tuma Samsung. Ha rega ndipinde mudheni nditombogadzirira hangu kuti ndibaye paroots up ndimbonobhilivhisa machemberi. So you are telling me kuti kamwana kaye hakasisimo muno muZimbabwe just like that here he? Eh, shefu, zvandiri kukuudza izvi kai ndezvechokwadi chisina kana kuvanza. Yes. Ehe shefu, ndizvozvo chaizvo. Mwana uye pamaidanana naye ka, paitouyawo nemero raaidanana naro raive kujoza uko. Saka hanzi mero riye parakangouya vakabva vangotakurana kwakubaya vese kujoza. Eh, young man, gara uchiziva kuti kupesana kweshinda kubatana kwejuzi waibata. Ipapa signature hachisina any information against inini. Saka Sibi akutonobreya husiku hwanhasi. Akurara mukati ende nhasi haapabudi apa. Ko shefu, makufara futi? Ini ndanga ndichitoti muchagumbuka kaini kuti kasweet 16 kenyu kamupwanya nemabhonzo kamutetenerwa kakusiyai. Ah, mudhara, taura nyaya yako tinzwe. Chii chaitika, he? Ndakabva nepfambi dzangu tuu kubhawa kuenda nadzo kumba kwangu. Tichangopinda kwakauya umwe murasta akanongedzera banga vakanditorera mari yangu yese vakasiya vatiza. Saka manje inini ndazongotenderawo kuseri kwemba bva ndanonga this wallet ine 3 maIDs and I'm assuming kuti ndeava vanhu ivavo. E constable, handei tinosunga Sibi tobva tadarikira kunotsvaga nhunzvatunzva idzi. Mharapatsetsetse, nhundiramutsime, tsobaroba dzewanhu. Shit! Chembera, tsika yako yekuti each and every minute unenge uri pamba panapa kunge kudhenhi kwako kusingagarike ka bho here? Hakusiriko kujairira vanhu here kwaunenge uchitoita ikoko? Ah, ko mavingei pano mukuru? Ini nemi hatina kupedzerana here zviye? Mukudei pano? Eh, ndozvawaigaya ka kuti takapedzerana. Chidembo tamba tamba zvako asi muswe ndakabata. Saka iwewe ka ndiri kuda kuti umhan'are kuti ndiri kudanana neunder age. Iwewe uri kudzokera mukati kunoripa mhosva dzako dzawakapara dzinosanganisira kurepa soweresi. Ndakambokuudza Sibhinechi kuti paunoimba Gloria wako ngawe Gloria asi wakaona sendaipenga. Ngatipinde mumba tione watobreya so. Tane awa rese takagara panapa asi hauna kana plani yauri kutaura iwewe kachembere bande iwewe haa wakadhakwa. I've got a plan. So my plan is toenda kumba kwaSibnage nhasi. Ane mari iri more than 1000 US dollar. So sezvo kwasviba kudai tongopfeka mamasi toenda tonomurobha tochingokrosa hedu border tinenge taakuSA siku wanhasi because now vakutotitsvaga. Ah, saka hapana kachatakamirira panapa. Saka handei zvedu tinoita basa. Febi, bho here? Ini hangu ndiri kutya mana. Ndine bad feeling about this. Oh, ah, saka sara hako sha. Hatinyengerere isu sha. Aiwa kanhai asikana. Ko zvine muto ndozvineiko? Hande hedu kwacho. Eh, musati maita dzungu rekuti bwandei. Pari kuda strategy kapo. Maibata, uchasikogogodza woita kunge wauya kuzomuona then paanongovhura chete tobva tatamba naye. Ndine pepper spray yandiinayo, tobva tamuspreya then tobva tatora gwalangwa totoenda kumbudzi tosiya zveZimbabwe iyi. Ndagara ndatonetawo nayo. Josaline, here I come. Vanondiguta maZulu nemaXhosa. Ndinenge ndakadzikisira chirauro this time kusvika adyira mabharaima. Hey, hey, hey. Don't get your hopes high. We still need kuenda kwaSignature. Hande tona. Sipineji nai Programu ya Pamunoimba Gloria, ngave Gloria madzibaba. Sipineji woye, CBCB wewe. Ah, saka mudhara makutondisunga here mudhara? Just like that here amana. Remember yemunamato yandegara ndichikupai zuva nezuva. Nzwisisai kani mudhara. Daddy CB vhurai door. Ndini mama Geti ndakusuwai kani. Sha uya undivhurirawo door. Officer, officer, izwi riri kutaura pamusuwo apa ka ndiro exactly remusikana wandakakacha nezuro vakandibira 50 dhombi yangu. Ii Daddy CB, asi makatovharira umwe munhu imomo kani. Ha, pakaipa. Ko tanga tichidei muno munhu amana? Haa, saka sekuru Bhanda vanyebe varume. Vakandiudza kuti mbavha dzako dzichauya dzega, ende zveshuwa dzauya dzega. Vanhu ava vari vatatu ndicho chikwata chekundibata ngunzi nezuro. Vakasiya vakandikwapaidza sezvakaitwa Colors naJalafu. Munhu mukati handei toni. Sipineji nai Sipineji woye Sipineji woye Sipineji nai Programu ya Pamunoimba Gloria, ngave Gloria madzibaba. Sipineji woye, CBCB wewe. Pamunoimba Gloria, ngave Gloria madzibaba. Sipineji woye, CBCB wewe.